Joshua, chitsauko chekutanga chaJoshua. Jehovha anorayira Joshua. Zvino shure kwokufa kwaMozisi muranda waJehovha, Jehovha akataura naJoshua mwana waNuni, muranda waMozisi, achiti, Mozisi muranda wangu afa. Zvino iwe navanhu ava chigadzirirai kuyambuka rwizi rweJorodhani, mupinde munyika yandava kupa vana vaIsraeri. Ndakupai nzvimbo yose yose yamuchatsika netsoka dzenyu, sezvandakavimbisa Mozisi. Nyika yenyu ichabva kugwenga ichisvika kuRebhanoni, uye ichabva kurwizi rukuru Yufuratesi nenyika yose yavaHiti, ichisvika kugungwa guru riri kumavirazuva. Hakuna achagona kurwisana newe kwamazuva ose oupenyu hwako. Sezvandaive naMozisi, ndichava newe, handichazokusiyi kana kukurasa. Simba, utsunge mwoyo, nokuti uchatungamirira vanhu ava kuti vatore nyika yandakapikira madzitateguru avo kuti ndivape senhaka yavo. Simba, ushinge kwazvo, chenjerera kuti uteerere mirayiro yose yawakapiwa naMozisi muranda wangu. Usatsaukira kurudyi kana kuruboshwe, kuti ubudirire kwose kwose kwaunoenda. Bhuku iri romurayiro harifaniri kubva pamuromo wako, fungisisa pamusoro paro usiku namasikati, kuti uchenjerere kuita zvose zvakanyorwa mariri, uye ipapo uchabudirira kwazvo. Handina kukurayira here? Simba, utsunge mwoyo. Usavhunduka, usaora mwoyo, nokuti Jehovha Mwari wako achava newe kwose kwaunoenda. Ipapo Joshua akarayira vatungamiri vavanhu achiti, Pindai mumusasa mutaurire vanhu kuti, Gadzirirai mbuva yenyu, Mukati memazuva matatu muchayambuka Jorodhani urwu kuti mupinde mutore nyika yamunopiwa naJehovha Mwari wenyu kuti ive yenyu. Uye Joshua akati kurudzi rwaRubheni nerudzi rwaGadhi nokuhafu yorudzi rwaManase, Rangarirai shoko ramakapiwa naMozisi muranda waJehovha achiti, Jehovha Mwari wenyu anokupai zororo uye akupai nyika iyi. Vakadzi venyu, vana venyu nezvipfuwo zvenyu zvisasara munyika yamakapiwa naMozisi kudivi rino reJorodhani. Asi varume vese vehondo vakabata zvombo vanofanira kuyambukira mhiri mberi kwehama dzenyu. Munofanira kubatsira hama dzenyu kusvikira Jehovha avapa zororo, sezvaakakuitirai uye kusvikira vatorawo nyika yavari kupiwa naJehovha Mwari wavo. Mushure maizvozvo munogona kudzokera munogara munyika yenyu yamakapiwa naMozisi muranda waJehovha iri kumabvazuva kweJorodhani. Ipapo vakapindura vachiti, Chipi nechipi chamuchatirayira tichaita, uye kwose kwose kwamuchatituma tichaenda. Tichakuteererai zvizere sekuteerera kwatakaita Mozisi. Chete Jehovha Mwari wenyu ngaave nemi sezvaaiva naMozisi. Ani naani achamukira shoko renyu uye asingateereri mashoko enyu kana chipi nechipi chamungavarayira achaurayiwa. Asi simbai mutsunge mwoyo.